Cook Beats Production. Ndijesu we andigoni kufamba ndega. Ndijesu we andigoni kufamba ndega. Patricia andigoni kufamba ndega. Patricia andigoni kufamba ndega. Baba na mai andigoni kufamba ndega. Baba na mai andigoni kufamba ndega. Bishop oye Bishop oye Bishop oye andigoni kufamba ndega. Shamwari yangu andigoni kufamba ndega. Shamwari yangu andigoni kufamba ndega. Baba andigoni kufamba ndega. Baba andigoni kufamba ndega. Kufamba ndega. Kufamba ndega. Ndinokukwazisai nemufaro vanhu vepaFacebook, paintaneti, pasocial media. Kana usati wabaya subscribe, baya. Kana usati wabaya follow, chitobaya, ubva wabaya bhero ako kuti nge tobva taenderera mberi. Nhasi ndinani ku Vanhu vanonzi Mr Matasva. First name Kufa Kwemari, surname is Matasva. Vazhinji vanondiziva vamwe vachiti Mr Chatira kana kuti Dr Chatira. Ndomaziviro anondiita vazhinji. Surname yangu inonzi Matasva. Alright, Mr kana kuti Doctor kana kuti Kufa kunei? Kufa Kwemari. Unorova hosho baba, bho here kurova hosho kuita kunge dzichataura kudaro? Makatanga rini? Regai nditi ndakamuka zvakanaka because ndorangarira 1997. Mama kutoridza hosho 1997? Ndanda kutoridza hosho. Makutinyepera kaDoctor Matasva kuti 1997 mama kutoridza hosho. Alright. Nekuti ipapapo ndine nguva ndandiri grade 1, grade 2 ipapapo. Ndo zvakazondoitika kuti ndakangotanga ndichingoridza hosho. Alright, ko ndino mubvunzo. Imimi ndaona kuti masong enyu inoine kainstrument pasi. Chii chakaita kuti musangode kuimba yechipostori yakadaro, muchiisawo netumagitare pasi asi muzasi umu? Ndagara zvangu ndiri munhu anotongofarira kutongoti vanhu vafare. Munhu anga afare. Ndifarire kuona munhu akangosuwa, akangogarisika zvimwe imwe zveodzi. Saka inini ndinotarisa kuti nyangwe mhanzi yechipostori inakidze munhu wese, nyangwe ari kutozvifarirwawo, akutozvimwira doro rake rakutodii, because otherwise watokonawo kutozvifambirawo ogawo. Semeseji yamawa pasong kuti handigoni kufamba ndega, pane zvimwe zvamuvhiringidza. Kureva kuti mwadero pamba zvamudi zvamuvhiringidza, unotodawo Jesu kuti auye, hagoni kufamba ega. Vamati regai nditeye Ndati nemagitare. regai nditi nezvimabhiti mukati kuti zvingova easy. Ane svuto anotamba, ane gemenzi anotamba, munhu wese anodii? Anotamba. Anonakirwa. Then ndo mafungiro andakaita saizvo zvino kana ngona kuti regai tingoti zvakadaro, tiri mupostori asi tichienda tinepese tichifamba takadai. Alright, ko sei makasarudza kuimba dzechipostori? Makadii kuimba dzimwe musango? Izvo zvakandiremera pakuti zvinhu zvagara zviri mauri, ndo zvaunoita. Haugoni kuita zvinhu zvisiri mauri. Ndakabva ndangoona kuti inini ndiri mupostori, because ndingotori used to chipostori. Vanotongoniziva, ndongoziva kuti kana vasvika, vasvika. Kana vasvika. Kana vasvika, vasvika. Chero ukasvika parufu, chero papi, chero pazvikona papi, vanoziva kuti pane zvine mofire. Saka veni pachipostori ndopandingotori. Zvakandiremera kungoti ndingoenda kune kumagitari ndodini, but ndinoatenda futi ndiri koko, ndinoziva ndichifara ndiri koko. Alright, kumuzuva ranhasi mabva nechekupi kwa hatinozobvunzana? Semabvunza kuda kuti Ah, ndobvunza zvandoda. Ikamera yangu, cheya yangu yavakagarira, munhu wangu, studio yangu, saka ndobvunza ndakada zvandoda. Munhu wenyu. Ye, muri munhu wangu. Inini ndabva kunonzi kuMountain Race, kunonzi kwaMbuya Mapakasa. Ndokwendinonge ndichiraramira ndiri, kwendinowanika ndiri, kwendinogara ndiri, nekuti ndokwandinoraramira. Alright, ko munhu waMwari Doctor, ticharamba tichitarisira music here kana kuti matongogumira ipapa? Music rambai muchiitarisa zvakanyanya because pakushanda tiri kukweshera zvedu, but music mabhuku akawandisa. Akawandisa. Oh. Akawandisa zvingaiti zvichisanganisira mukufamba metinoita muya muya, tichipinda mukati memasangano, tichindodai, tichindopinda papi nepapi, tisu vaJesu ka, tichingoti pese tinodi tinopinda, tinonzwa mamwe masongo akadi anotinakidza akasiyana. Saka masongo idanga. Alright, ko mungatisiyirawo kuno vanenge vachida kukubatai, vachida kukutsvagai? Ih, vanenge vachida kundibata, vanenge vachida kunditsvaga. Vanakirwa nemhanzi? So far zvakutonakidza. Haa, munhu waMwari. Eh. Tipei nhamba apa, tipei nhamba, zvakutonakidza. Bo here? Eh, bo. Alright, nhamba dzinoti 078 zoti 20 zoti 99 zoti 515. Dzokorodzai. Zoti 078 zoti 20 zoti 99 zoti 515. Ah, There tatenda. you go, unobata Miss Matasha ipapo. Ngoma dzinotekeshera Ngoma ipapo. dzinotsva. Ngoma dzinotsva ipapo full time. Full time. Ah, tinosumuka, hatimiri. Aiwa, maita basa, maita basa, chiremba. Tinotendai pamwe chete nemi.